Nababa vemwana takasiyana kudhara, but chandinongopa hangu kutenda kune vanhu vakasiyana nana baba vevana nekuda kwenzira dzakasiyana siyana. Zvinhu zvakakosha kuti uve neushamwari nababa vemwana. Ndiyo nyaya yandanga ndichida kubvunza yedu tichibva, nekuti nhasi taakutaura takatandara. Tinowanzosangana nyaya idzodzo dzinoitika dzekuti munhu anobva ati, "Hai, nemwana handichada, nemwana wangu," kana mumwe anobva atopfuratira ipapo. Ndikunzwa kuti pane kadzidziso kamunoda kutipa. Pane kane kadzidziso kandoda kupa vanhu panhau dzekurambana. Ndofunga inini ndinoti kurambana zvinhu zvakagara zviriko. Ushamwari zvinhu zvakagara zvirichi zviriko. Nhau iripo pakuti ndizofamba ndibude nenyaya iyi pakupupura nhasi, inhau yeushamwari nababa vamwana. Kuti ndifambe, kuti ndizive kuti taakufamba, ndibaba vomwana vakatanga nyaya. Nyangwe vakazosarirawo panzira, asi kuti pavakaita sei, pavakarwisa baba vemwana, tiri mashamwari. All right, that's wonderful. Tiri mashamwari zvekuti tinoudzana, hapana chaasingakwanisi kundiudza. Inini handina chandisingakwanisi kumuudza. Yes, tinonetsana. Even kana tikanetsana, baba mwana anotondiudza kuti tine mwana anorwara. Inini newe tikanetsana, hazvibatsire. Ende inini ndakazvipawo mutemo wekuti nyangwe ndichifamba, yes, ndiri munhu ndinoita relationship, asi ndakazvipa mutemo wekuti panofona baba vemwana panosanganisira Tanya, yes, ndinofanirwa kuziva kuti ndinodayira baba vemwana. Ndo zvakakonzera kuti tisvike patave nhasi. Saka ndinoda kupa rudzidziso kune masingle mothers: baba vemwana aisi mhandu, baba vemwana ishamwari. Wonderful. Kutadzirwa kuriko, kuregerera kuriko, tese tiri vatadzi, asi baba vemwana ishamwari. Pazvinooma vanokubatsira. Anokubatsira. Mumwe munhu anogona kutadza kukubatsira nemari, but anogona kukubatsira nezano. Mumwe munhu anogona kusakupa zano, but anogona kukudza secret iri mumusha. Unofamba vakuziya. Saka ndinoda kuedza kubatsira. Ende nhau iyi kazhinji futi kuna masingle mothers, baba vemwana vakauya vachiti vanoda kuona mwana, musarambe nevana, zvinozoita maproblems kumwana. I think ndo zvakakonzera kusvika patave nhasi nenhau yaTanya. All right.